Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show. Munoziva kuti reason why maZimbabweans takanyanya kuvengwa too much nevanhu vemuSouth Africa vemuSA inyaya yekuti marudzi akawanda akugona kutaura Shona. Vanhu vekuMalawi vakutaura Shona, vekuMozambique vakutaura Shona. Saka chese chava chaita mhosva yese yavanopara vanonyepa kuti inini ndiri wekuZimbabwe kuitira kuti nyika yake isariri safe. That's why muchiona kuti pane pachingonzi maZimbabwe adai pamwe pacho anenge asitombori maZimbabwe. For example, video iri mukomana uyu ndio kuMozambique but ari kunyepa kuti ndio kuZimbabwe. Ndio kuMozambique muchangani mukomana ari kunzi akaba tambo dzemagetsi what achitengesa achita sei. Ndio kuMozambique mukomana but ari kunyepa kuti ndio kuZimbabwe kuti zvinyatsokutyisa. But rombo rakaipa raaita ndere kuiswa mutai. Ukaona vakomana vakugadzika mutai mavamuisa umu, kubuda kwake kunonetsa ipapo. Vanenge vatozvipira kuti vatungidze tai racho abva aperera ipapo. Zvakaoma. Ndo zvinotivengesa izvi kana musingazvizive muchishaya kuti vanhu kana vari kuSouth Africa vanonyanya kuvengerwa chavanenge chingonzi maZimbabweans. Ndiyo inyaya inoitika. Tine tisina chatapara but vekune dzimwe nyika vakugona language yedu saka vakapara zvavapara vanongonyepa kuti ndiri muZimbabweans zvatopera zvakadaro. Isusu tisi tinozoziva kuti no, uyu matauriro ake uyu haasi muZimbabwe, uyu maitiro ake haasi muZimbabwe, ndio kwakati. But ivo vemuSA havakwanise kuziva kuti uyu ndiwe kunyika iyi, vanenge vakungoti ndiye ndiwe kuZimbabwe, handimapaona. So pakaipa.